ava vakomana veChildren of Zimbabwe War Veterans Association vane nharo vane nhau yavaya vachitaura nhasi zvokuti handombozivi kuti nyaya iyo vatomboiwanepi, nyaya yekuti ikangotaurwa kunyange munhu the ruling party munoita kukweshana chaiko chaiko, vana uye nemudhancuve vanopenga chaiko chaiko kuti aiwa hatizvidi kuzvinza zvinhu zvakadai so. Sanapinda mashoko anobuda achitaura panapa, aiwa ndokapaipa ndokuti chibva wasubscribe ulike kuti on the bell kuti panapa unopinda paendopawo zvakanaka-naka. Vanga wasewera zvavo zvakanaka vanenge vonyora vachiti constitutionally President Mnangagwa will cease to be President of Zimbabwe on 4 September 2028 at 2 p.m. ndo mashoko anouya vachinyora panapa. Mashoko aiwa akonzeresa aiwa kuti vakomana vemaZANU-PF patriots vapenge. Vakomana moziva kuti they are in a bid to extend his power yemutungamiri wenyika. Kunyange zvake akataura akati aiwa inini ndiri constitutionalist ndinotedzera mutemo 2028 danozorora vamwe ngavapinde. Tinoona kuti vanhu vari mubishi kuti aiwa anofanira kuextenda his power. Panapa vakomana vava vekozwa zvamugoziva kuti pareality paground vana uye nemudhancuve nemamwe maministries nemamwe maprovinces they are pushing for the extension yepower yemutungamiri wenyika. Toona vakomana vemawar veterans avanopinda vachira mashoko ekuti aiwa date netime tatova nazvo mutungamiri paachati aiwa inini pangu pakwana. Inhau yekuti kana vanhu vari paground panokweshanawo vanhu vakakuvadzana nokuda kwokuti panenge pane madhues anenge aripo anenge achiita kuti aiwa munhu aramba ari pakutonga. Budisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo anobuda achinyora panapa? Hatisingazivi kuti evidence yacho vaiwana kupi kana zvatobuda. Aiwa tudze mafunguro enyu, pinda comment section medu, subscribe, like and turn on the bell icon.